Hi guys, welcome to TV. Murisei kuma TV esenyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. DJ Ollah anga achifara achitenda Tinashe Mutarisi because munongoziva mega akabva ku Star FM panyaya dzemari, adedza kuti mari shoma saka akuzviitira zvake. Saka munongoziva munhu kana achizviitira zvinhu zvake asina ma equipment akanyasokwana, saka anga achitenda anyora kuti iye pa Facebook, family help me to thank Tinashe Mutarisi for giving us permission to use his Nash Tv studios for all our shows. I am really humbled by his support. Mukoma komborerwa ina Mwari ndokutendai ndozvataurwa nani na DJ Ollah. Asi vanhu vafara zvisingaite vakadedza kuti congratulations. Mumwe munawe akati we need more people who are developed like Tinashe Mutarisi, people who are selfie and always have a drive to make others better. May God protect him from vultures. Mumwe munhu akati congratulations. Mumwe munhu akati Mutarisi chibaba kana mazogara zvenyu yavarwadziwe nevanhu. Thank you so much vaMutarisi. Mumwe munhu akati congratulations, the sky is the limit, pamakwira apadzikike. Mumwe munhu akati that's brotherly brave. Mumwe munhu akati welcome to Nash TV, Nash pains home by homeboy wangu, I support you. Saka vanhu vakawanda vafara na Tinashe Mutarisi azoenda wakanokomenda akati atinganonotse kubuda kwezuva. We all know you are going to be the best in the game, with or without my help. It's an honor to be mentioned in the same paragraph with you and your venue. Tozvataurwa naTinashe adedzera kuti inini ndinokuziva kuti munogona zvisingaite yachireva Ollah ati anogona, saka inini ndingobetserawo, ndinotofara panodedzwa DJ Ollah kuti neniwo ndabetsera because iwewe basa rako unorigona. Saka vanhu vafara zvisingaite vakadedzera kuti congratulations Tinashe Mutarisi ndichibaba, unogona unoshamisa. Munongoziva mega Tinashe anobetsera vanhu vakawanda vakasiyana siyana, even pamabasa company yake yakazara vanhu. Thank you so much. Don't forget to subscribe and like our videos kuti aende kure.